Pana mai vanonzi mai Vanessa vekumufakose vanyora tsamba yavo kuna Ketina vachiti ivo vari kutsvakawo justice. Mwana wavo akabatwa chibharo naWashington kuda kashikauni asi haana kuzokwanisa kunoenda kujere kunonyatsosevha sentence. Mukomana akangopiwa community service. Ukuwo idea munongi mudzimai waWashington kuda kashikauni uyu athreatena Ketina akati bvisa story iyoyo, otherwise ndiri kukuripotera for cyberbullying. Imikani zvakaoma. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune vaya vanofarira tunyaya musakangamwe the truth untold tiriko zvakare ikoko. So nyaya yedu iri kuti iyo makadi yenyu. Ini ndinonzi mai Vanessa. I live in Mufakose, Harare. Nyaya yangu yakamira so. Ndine mwanasikana wangu anonzi Vanessa ane makore 14. Gore rakapera 2025 akabatwa chibharo nemurume anonzi Washington kuda kwashe kauni ane makore 36 ekuberekwa. The case went to court gore since gore rakapera akapiwa mutongo we community service chete. Reason yakapiwa iri yekuti he is a first time offender. Chinondirwadza ndechekuti number 1, I knew Washington kuda kashe kauni takadzidza naye pamufakose 1 high asi aive pamberi pangu. Aiziva imba yedu enda wa family because takakura munharaunda imwe chete. Number 2, Washington is a wife anonzi Idea Munongi anogara kumufakose flats. Wayo mukadzi wake asipo, Washington aitora Vanessa achimuendesa kumba kwake, aimupa doro nezvinodhaka, then aitoita zvepabonde naye. Kakatowanda vachirara vasina protection, vakapedzisira vaakudanana, mwana ndokupanduka. Zvese izvi Vanessa akandiudza, and we found evidence pafoni ya Vanessa yandakapa mapurisa. Foni yakaenda kuforensics. Number 3, murume uyu akaparadza mwana wangu. Vanessa akasvika pakutiza chikoro, aimutora neInDrive and dzimwe nguva neToyota akwa yeshamwari yake. Number 4, shamwari inonzi Yu Chikosa anotamba bhora naye. Vanhu vemunharaunda and even Vanessa himself akandiudza izvi. Their messages pafoni paaitorwa naWashington kuda kwashe kauni. Akazoita kuti mwana atize pamba. Number 4, Vanessa akasvika pakurara kunze akusadzoka kumba for almost a month. Takamuwana close to lodge pa current budiriro after ndafonerwa neAnonymous call ichiti tamuona pasaluni masikati. Ndakafonera vanhu vakandibatsira kumutora. I had already reported the case to police station. Washington kuda kwashe kauni vakazomuwana vatambura. Kuenda kwangu kukote, ndakapedza mwedzi yakawanda ndichienda kukote, but during that time mukadzi waWashington anonzi Idea Munongi akauya kumba kwangu kumufakose achiti ane $2,500 kuti ndisamuteverere nemhosva. Ndakaramba. I am standing for my daughter whose life was destroyed. Washington kuda kwashe akatuma mumwe murume anonzi Dripsy wekumufakose Legends Boozers kundifonera achindinyengetedza. Ndine maaudios andakarekoda. Amai vangu vakafa during this time. Ndakaenda kunotora mari yechema, and ikoko ndakasangana neshamwari dzaWashington kahuni dzebhora. Murume anonzi Lube kana kuti Buba Florence nemumwe anonzi Drebs akatanga kundinyengetedza kuti ndisasungise shamwari yavo. Ndipo pavakazomubatsira kumupa mari yekunotonyora mapurisa nekumatare edzimhosva. Chikuru tiri kundibata izvozvi. On 23 July 2026, ndakaenda kukoti kunokumbira sentence papers and case records from the clerk of court. Vakaramba. Vakati ndibhadhare $1 per page. Ina handina mari yacho. After court, mukadzi wacho anga kutondisvotesa kuti Saturday tiri kuita party zvedu zvaita. Apa akatomboiswa paZimcelebo, takazongoona post yacho yabviswa futi. My question, is it fair kuti munhu apiwe community service pa statutory rape ine mwana ane 14 years achiri mwana itori rape? These are people who must protect our kids, cause tichivatarisa they should be uncles to our minor kids. Kana zvichibvira tichikwanisa kunyora tsamba kuna mai venyika vatibatsirewo isusuwo
vanenge vasina mari dzamaloya kuti tikwanise kukunda panyaya dzakadaro tiri kudzvinyirirwa sevanhukadzi. I am begging for help kune anyone who can help. All I want is justice for Vanessa. So ndo tsamba yakanyorwa namai Vanessa. Nyaya iri kurwadza ndechekuti statutory rape inonzi munhu aite community service zvinofamba sei. Number 2, mudzimai ane murume ari kuita mabasa erima akadai, how do you come uchidefenda murume wako achiita zvinhu zvakadai? Womanya kuda kunotonyora kuti murume asapinde mujere. Kusvika wako mwana abatwa, naye vana baba Florence vanomanya kusvika vavo vana vabatwa nemunhu uyu, ndo kuti nyaya yacho vagonyatsoinzwisisa. Nekuti how do we protect vana satani vakadai? Zvakauma vedu we. So vamwe vari kuti aiwa guys, kana munhu akatoita community service zvinoreva kuti nyaya yacho inenge yatongopera. Imimi masocialite makamboona musuwo weLaw School here zvamakuda kusapukira questioning the decision of a competent court of law. If you are not happy with the decision, just appeal to the High Court or Supreme Court. Mai venyika havana jurisdiction yekuoverturna mutongo wekoti. Mwana wenyu akatoonekwa kuti anofarira zvevakomana, ndo saka pakapiwa a befitting sentence. Chinonyanya kurwadza ndechekuti comment iyi yanyorwa nemunhu anotozonzwa mubereki neumwe mwana. Mwana anogonzi kwai anoita zvechibhishu at 14, munoti pfungwa dzacho dzinenge dzichishanda here. Chino statutory rape chi kureva kubata mwana asiri paedge yekukonsenta, achiri mwana mudiki, pfungwa dzake hadzishandi kuziva zvinhu zvekurarana. Zvakauma. Ini ndinoda hangu kutaura on ways to help mwana uyu apanduka. Panotoda ma-serious measures ekumubatsira, including removing her from the environment iyo ine mabhinya ayo. Tora mwana uende naye maybe kumusha kumachonyonyo, kunzvimbo isina zvose zvenoizi zvakadaro. Womusiya kumba kwehama kwaasina access to phones and communication. Womuudza kuti because of your behavior I'm leaving you here, I want you to learn and reform. Womusiya ikoko. Tell hama to be taking care of her, vachimeka sure kuti vanomuprotecta vachimboona mafambiro ake. Akaenda kunorima mabura uko achimbodyawo zvikafu zvisina mazi-GMO aya, mwana anoita kuswatuka. Pane vamwe mambo vanyora vakati I fully understand your sentiments and appreciate that you feel deeply aggrieved by what happened. However, what you are presenting here is the side of your story. The court has the responsibility of hearing all the evidence from both sides before reaching its decision. In this case, the court convicted the accused and sentenced him to community service. Whether people agree with that sentence or not, it remains a judicial decision reached after considering the evidence and applicable law. The court evidently concluded that, based on the facts before it, community service was the appropriate sentence. The account you are sharing today may differ from the evidence and submissions that were presented during the court proceedings. That is why the court process exists to weigh all the evidence before arriving at a verdict or appropriate sentence. My other concern is the call for the intervention of the First Lady. First Lady does not have constitutional or legal authority to interfere with court proceedings or alter judicial decisions. Zimbabwe Constitution establishes the separate powers, judiciary kana kuti political influence. Ironically, as Zimbabweans, we often criticize political interference in judicial system. Yet at times we invite it ourselves by asking political figures to influence the outcome of court cases. If we believe in the rule of law, then we must also respect the independence of the court, even when we disagree with their decisions. If there was a dissatisfaction with the sentence, the proper course would have been to pursue legal remedies provided by the laws, such as an appeal where one is available. It is also important to remember that criminal prosecutions are generally brought by the state, not by individual complainants. Therefore, any challenge to the prosecution or sentence must be pursued through the legal systems rather than political intervention. Justice should be pursued through the courts, not social media. What I think is you need to focus
to make sure your daughter gets appropriate support and counseling to become a better child. Anyway, mugoni wepwere ndiye asinaye. Aiwa zvaonekwa nemanyorero acho ekuda kuwinza twuchirungu nekuda kutyisana kuti chokwadi pwere chaiyo aiwa hamuna zvachose. But pataona kuti pane problem pakuti idea munongi uyu abve apindira kuda kurwira murume wake, that is something chinotoshamisa. Unomira worwira murume iwo usingasweri naye here? Kana uri mai vakazvara, how do you protect murume kuti anorara nema 14-year-olds nema 15 nema 16, because kuri kunzi pauya vamwe futi vari kuratidza kuti murume uyu ndo maitiro ake ekuda kudya tumatsviyana. Zvinonyadzisa zvakadai izvi. Aiwa kana kuda kwacho uyu wakarya vana, aiwa mukati ngaamupinde. Izvi zvekuti vana idea vanomanya vachiwana maideas musoro mavo ekurwira varume, aiwa ka Ketina ari kuti kana imi muchigona kubata basa kumba uko, murume haazombochacharika achizara out there achitsvaka vana vekurara navo. Mudzimai waWashington Kaone uyu auya mu-inbox maketina akati iye I'm going to open a case against you. You are spreading information yausina truthfulness nayo. Carry on. Go and read the clauses on cyberbullying. You are taking part in it. Handi wafambisa nyaya wangoona usina evidence. Well, it is fine. So Ketina ari kuti munongi, stop threatening people. Washington akabata vana 5 between 14 and 16. Dai uri iwe une mwana azviitiwa waifara here? Stop kuvharidzira bhinya iro. Rega nyika yese izive kuti mukaona kuda kwashe vigai vana anovabhinya. Zvakaoma. Koma marriage acho vanhu vari kuitana seiko kuma marriage uko? Kana murume akumanya kundovata nezvana zvidiki, iwewe mudzimai uripo uri fresh, pane patoitika dambudziko. Panenge patoitika dambudziko chairo. Anyway guys, change tichingokupai kuti nyaya yacho iri kufamba sei. Justice for Vanessa. Imegani zvakaoma.